Welcome to Zim Celebrity TV. Tatsoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Passion Java panganai by Beth muprofita wedu wenhema oundurwa naMaloti X yawenza akazodanana nawo Lungende ari kudedzera kuti iye Passion Java ndiye ari kupedza mazim artistic career terera munzwa ngasvakaoma. Pepe paneshiti vanhu vari kuona dhanzo ngepono pepe. Ndenchiri vanhu vakaita sana Passion Java pepe. Imata vanodherera ende vari kukanganisa music industry. Especially Zim dance. Why? Because vari kutenga ma-views. Ende kutenga ma-views kunokonzeresa kunoyeka trending. Zvekuti ma-artists ane ma-songs ari kunakidza vanhu zviri genuine, zviri organic anogona kutotadza kupinda mutrending. Nenyaya yekuti muchitengera ma-views, muchisponsor zvimasong zvenyu zverumba zvezvo zvokuimbisa vanhu zvezvo. Ende inini pandakaona kuti Passion Java anotenga ma-views ndepekuti last week but one, right, a friend of mine ari close kwandiri akandifonera akati unoita mari like kuvaiba song yemunhu woposta video. Ndikati asina ndambozviita. Bva nditaure timira nditaure nawo anondudza kuti ndiani. Ndobva nditi ndavati 200 but vatanopa 100 vandati abo sende kungota munhu aringoita sei aringoinquire nditi mangwana makusend first thing equity mangu makapinda $100. Ndobva ndifonera zvikanzi isong ya Silent Killer kuti Kids. Ndati alright ndichaita video. Inini bva ndatoenda pa YouTube sister yangu beta ngatimboinzwe ka song yacho uzoivaiba uchita sei uchigona kuiimba uchikuitedzera chichi. Tataenda pa YouTube takuona song ya yakanzi 3 weeks ago but ine 1 million views apa yanga itori number 7 on trending. And then I was like what the fuck, kana song ikaita 3 million in 1 million views in 3 weeks, it means the song iri kutotererwa. It's basically like it basically means the song is a hit. And it ndopa ndakaona kuti vari kutengera ma views because what's the point yekuti song itori ne 1 million views in 3 weeks monzi munotengera munobhadhara vanhu unobudisa $100 uchipa Maloti kuti avaibe song kunge song isati yabuda kana kuti song isina ma views ida upushwa. It doesn't make sense kunzwisisa level re 1 million views by 3 weeks song yaspraga yekuti Maruzia iri kurira chaizvo asi yakareleaswa musi wa 17 March yakapinda 1 million views about some 5 days ago. It took it 3 months. Then kuvanhu vanotopisa chaivo vanobhoira vakaita sana Nisha veve song inogona kutoita 1 month yoita 1 million views but unenge uchinzwa pese pese asi song unenge uchitoinzwa ichirira pese pese kunzwisisa kana ndanyora yakilatia ndio masong anoita manumbers akaita manumbers iwayo asishamise because song inenge ichirira rira song yacho yekuti Kids iyoyo inandina kwandakati ndakamboinzwa inini besides Zim celebs paya pawanenge watonyora kuti vapostwe even pa TikTok chaipo andina pandakainzwa apedza kudaro ndobva ita futi song naJunior Spraga kuzoimbisa vana rumba kuimbisa vanhu music inobhowa zvaakamboita Enzo Pepe akamimbisa chisong chacho chekuti highest score chacho like iyo mageto yetsacho waimata futi vanoda kubata womamiswa pamwe chete nababa wavo Java iye because vari kudherera vaita muzerere mudhansi uhamuye panapa motanga kutenga maviews. Ende iwewe kana uri uchida kuita sponsor nditi why uchida kuganira muzvinhu zvemangoma zvausingazwisisi. These are the people vari kuuraya Zim dance ndo because ana Java vacho futi vakatiwaniswa mbiri through Zim dance vachiimba kuchisport kuyakwe ndoko wakazikanirwa ikoko but nanhasi kavanoda kungovhiringa chete anti mbiri makaiwana saka zvekutozokwana mangoma zvekuganira muchiita zvinhu zvamusingazwisisi chi. Ende inini chinondibhowa ndechekuti isusu maZimbabweans nemaartistika tinongoregerera vanhu vachidherera vakaita sana Mata vakaita sana Java just because vane tumari just because vane tumari munhu akutozvita kutovhura studio like what the fuck chiko chiri kuitika vanhu vongosekerera munhu achiita basa rekutenga maviews because iwo saka iye Java wacho itori Mata inini akatondoona kunge ndiri artist rechinherera inini zvekuti ndingabvume kuitiswa tumadiriti wemutonono twakadaro tokunzanzi nditakupa $100 vaiba song endoza song kuendoza song ine 1 million views iri kurira kasika endorsement mukuida iyi karitso kakaona kakatoita kambwa kaya kakatoita video kakaobvious kakatopiwa mari yekuti kaite video kusupporta zvinhu zvisina basa. Ende mari yoyo handitombovadzorere chipo because vanzwa nekushandisa mageto youth for free. Isusu tiri mageto youth tine influencer sati namari saka tofanira kushandisa influence yedu kuita mari but iwo vakutoshandisa influence yedu kuita zvinhu zvakadhakwa. The motive yavo it's not even money kuda kungovhiringa because tumari vanatwo saka chavanongoda kuvhiringira mangoma chii. What's the point? Reason yamwe muda kuvhiringira kuda kukwana mudhanzi ndei mene dzedze dzinouya dzinotanga kuvhiringa vamwe wotora maproducer aifanira kutozvisimukira ega zvakaitwa kapitika ikayana body slam wotorwa wotanga unoiswa zvekushaya chinzi uri kuitiswa zvinhu nemene mene ndiana wiki novaya vanongopa vanhu mari vongoita vari kuita hapana paunonzwa achiti vamwe achomboonani navo hapana paanomboda kunzi he chizondiimba wotanga kutoreswa mavhidhio zvekushaya uchiitiswa tumapopai tusina basa kana kuda kusponsor vakamutora pitike uya akadzoka apera akadzoka na-levels vatoo kumberi nenyaya yongoti hanzi enda zotorwa nemene enda zoita sei Sam Crispa akatorwa futi akaendeswa kuCape Town career ikatosvika pakutopera asi munhu akavhura chisport yekusouth akatorira zvenguva iyoyo mageto youth ndio anoblema futi because especially vanhu vanoimba Zim dance vanokorerwa nezvinhu zvisina basa manzwisisa mukorerwa nezvinhu zvisina basa muchipedza futi vana Flex T akauya wana achichema nenyaya Java uyo kuti akaimbiswa maharanzi ndiimbire song akapiwa $10 uswera muchisekerera vanhu vakadaro dai kuri kunzi mageto youth acho ari kuvapa something avana kana something yavari kuvapa tobva taenda futi kuti anambwa ana Tembo Mani
watotanga kuadvertisa chikapu crash chavo cheche chekuti wabire wafana mari. Gore rinere musawinisa vanhu mota, ipai vanhu mari. Vanhu vanofanira kuita stand up kumisa vanhu vaya because vane mari, but ivo vanenge vada kuburitsa picture yekuti vari kubatsira mageto youth but vachitiitisa zvinhu zvekushaya. Munzwisisa, munobhadharisa vanhu $5 kuti vaende kukapu crash mowawinisa mota dzakafa. Kusanyara kwacho gore negore motanga kutointroduce futi zvekunzi kapu crash. Zvitori nani munhu awine 3000 pane kuwinisa munhu motikari yakafa. That's not it. Chimfanangwere light chiya chakafamba nemota 3 days apa mbiri yatekeshera nyika yese wakawina mota yacho yakafa. Iye wacho wapiwa mota yakafa kudaro izvo zvangotambura anenge akangonyarara nyika yese ichitongofunga kuti akawina mota, but zvinokonzereswa nevanhu vanosekerera nechima artist anosekerera zvinhu zvisina basa. Munzwisisa, anosekerera zvinhu zvisina basa. Vakabva kupi kwana Java vaya zvekuti vanouya utanga kutotaurisa muzimu dance pa music zvinhu zvavasingatombonzwisise. Inini handizvifarire inini. It's not okay and it has to stop. Ndezvekushaya zvezvichiitiswa maartist zvazvi. Anoita zvezimu dance anozvizira kupi? Anozvizira kupi zvezimu dance zvekuti anouya utanga kuda kuganhira kuita sei zvimutonono zvega zvega. Saka inini handamari yandodzosa and handazviiti yandoita handiparticipate mumadhiri emutonono. Ipai masocialite echinherera ana riti ikoko muchipanana tuma $100 muchiita seikoko zvichinherera kuti madhiri twenyana itai ikoko kwete kunoko. Inini handamari plus hanti mune mari remi $100 haisi stereki kwamuri. Taine vanhu vefeki ikoko muchisimbisana zvekumama ikoko zvefakeness kuno kumaya panapa papengerwe baba. Handisi socialite echinherera handiparticipate mumaskits. Thank you. Mataka DJ ini nekwa Java wacho futi.